Nyati family yakumbira regerero nekuti havana kuadvertisa mabusiness as agreed vari kuti vanga vari kuSouth Africa kwavanga vachinotora location hamene kuti yawiwa nayo here asi kuri kunzi ndiyo ine monetization ukuwo manager vakaedza kuclarifya nyaya yavo nezuro asi makuseni vazomuka vachikumbira regerero vakati tichakupai additional advertising vamwe vari kuti aiwa haisi additional ndo kutoadvertisa kwacho musade kuplaya victim. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe, watch this video to the end nekukomenta mafungiro amunawo. Okay guys, so venyati vanyora ivo vakati pamusoro ihama dzinodiwa makadi yenyu sorry nekusabatika tange takamboenda kuSouth Africa kumbonotora location South Africa cause ndiyo ine monetization. So iko zvino tadzoka tine hurongwa hwatiri kuda kumbofambisa kuno zvose tichakuratidzai. Please tinoda kukumbira regerero kune vese service providers vari kuti hatina kuzokupostai papage soon after our beautiful wedding. Tange tisiri tese namainyati mai vanga vari kuno kuzimu indamboenda kuSouth Africa saka tiri kuuya kuzotenda sechishuwo chenyu but please ngatiremekedzei contract nekuti yakakosha pakushandidzana kuti zvisazonetsa mangwana. So ndo statement rabva kuna vanyati vachiti vari kukumbira regerero nekuti vangu vambotravela mama vakasara vachimbomaneja shopu ivo vachimanya kunobata location. Remember ukaramba uchiposta mavideos uri kuZimbabwe hapana monetization inoitika nekuti nyika yacho haisi eligible. So vanyati vanga vatongomanya kunomeka sure kuti panobva chouviri pavo hapazokanganisiki. So vari kungoti ivo vane urombo nekuti havana kuzozadzikisa is agreed. Asi zvakare musame statement ravo iroro variratidza kuti aiwa macontracts aya anofanira kuremekedzwa. Zvinoratidza kuti pane vasina kuverenga fine print. So nezuro vanga vambonyora vemanagement vakati we have noted that a certain service provider for our wedding that was on the 29th of December has been circulating disappointment on social media about the advertisements that was received from our brand in exchange for our services or for their services. Ngavangotaura kuti Bridget Juma. Okay, all partners that were engaged to render services on the wedding have signed contracts that have terms and conditions for guidelines. All contracts indicated that adverts were supposed to end on the wedding day. Kungoti guys maZimbabwe anongo assume kuti munhu wese ane degree chirungu guys chakawandisa. Handizi kuti vanhu ava inyaya yekuti vane maPhD here vekumanagement ava asi chirungu chakawanda zvinotikunda. Asi regai tishingaire on the wedding day we called all service providers to market themselves and sell their services. We allowed service providers to use all content captured during the wedding as they wish. Some service providers were streaming the wedding live on their social platforms, which believed it was premium time to showcase their companies. By the grace of God, the wedding trended on various networks and platforms, which made us happy and believed that the services providers received maximum advertising. After the wedding, a few service providers started calling, demanding that you should officially thank us on the page. We listed down service providers and gave them thanks. 3 days after the wedding, a few service providers continued to demand advertising, and we said that according to our contract, the advertising has lapsed. They started threatening to take the issue to social media. In the spirit of respect, we shall not mention names, but it's just a few of these service providers that keep demanding continuity of advertising outside the contract agreement terms. I think their behavior is displayed, and the public shall know the truth. We are being bullied and victims of cyber bullying. So ndo manyorero aita management vari kuti ivo vanhu vaifanira kungotora content. Yes, I actually understand that face yavanyati nemhuri yavo nefamily yose vaida kutrenda vakatrenda. Vana mhosva vana mama V vakatoita skiti ravo ipo bye bye. Vana Magic, vana Hatiperi, vana Ngoni, vana Madam Boss aida kutrenda akatrenda guys, and vanhu vakatowana mafollowers pamusana pemuchato uyu. Handizivi kuti extra advertising iri kudiwa ndeyipi. But anyway, more boys munetsi abvati for the sake of love, peace and unity, you should just help them by advertising their products on Nyati Gilbert Facebook page. A lot of companies are struggling in Zimbabwe. I think
By offering services for free, kuzama kuti business uri kure. Most people don't read terms and conditions. Since the wedding was very successful and all service providers vakapa good services, I pray that Nyati can do an advert for all companies. We still want that relationship to continue for future purposes. So ndo zviri kutaurwa izvi. Vamwe vari kuti effect is you did a poor job of advertising service providers on pages including Nyati page. You used them. You made one long post. You could not even tag my service providers. Panova pakakanganisika. And isusu were expected to see something panyati page because this is the page that we visit with 1 million followers. Asi hapana anything chakaiswa. Chero ma pictures emuchato chaya unotoita ekugomerera kuti uwane something. Saka taida kungoonawo zvinhu zvakanzi. Gauni rekutanga rakabva kuoneta. Rechi2 ku House of Law. Garden of Goshen ndo yakatipa venue yedu. Makeup yedu by Bridget Juma. Cars zedu from Top Snatch, something like that, guys. Wema toilet easy whatever, easy luo, easy pia meno. Zichinda zvakadaro chatinoziva isu vanhu vakatowana coverage ndivana Bruno Furnitures vakasvikira kumashure, guys. Vanhu vaisi tombo crash aise Nyati family ndo vakatowana coverage. Bruno musuwa akasvika achiuya akasenga chinonzi chi mubhedha wake uya ndokuzouya veGI Glow vaya ndo vakawana coverage nakiso ichiuya ichigadzirawo migodhi zvichinda zvakadaro ndo vanhu vatoziva neTop Snatch. Uye weSuit Empire wede vanhu vasina kutomira padhoo rake vakabatawo masutu. We want something like that, a simple picture. Nyati family zviri kuramba, guys. Pakaipa. Vamwe vari kuti aiwa isi tiri kuvaziva vakapa maservices isu, but zvisinei, there's no harm in posting page panyati nepano for the sake of peace. Next time garai pasi mudiscuss the contract, fine print zvese. Vanoda kutuka regai kutuka panguva yakadai. So we just need kuti vanhu vabatsirane. Remember that this is a first kuti zvihapene this way. So munhu wese anenge asingazivi kuti chii chandichawana pazviri. Sisi vaya vedrezi vakatongongwara, guys. Vakangoti ini ndiri weHouse of Law, vakakweva drezi vakadaro vakatozvibatsira kuti dei vasina kukweva drezi riya nyaya yacho yaizongoperera mumhepo. So yellow management yazotaura iyo ikati vedu weka as we are people's brand tinoshanda nezvido zvevanhu, nekudaro tichaita extra advertising for our beloved wedding service providers and tag them on the main page as soon as the couple is settled. We love you so much and your guidance shall take us far. Thank you. So Mukoma Barnabas tinovatenda kuti munhu anoteerera semutungamiri. More boys ari kutiona yakasuggesta kuti avedwe ngazvichingoendiwa tingo advertise chero vana Great Hope ivavo. May the Lord continue to bless management nekuteerera kwainoita vanhu. Okay, so pane vari kudawo kupawo management advice. Vari kuti please do everything publicly. Contract ne disclaimer musakanganwe kuisa ipapa because mangwana mumuka makunongedzerwa for mhosva dzisiri dzenyu. Makunzi you advertised this but honai zvazoitika. Make sure you distance yourself nana Nyati from some of the service providers, especially vari toxic Bridget uyo. Don't stress about anything. At least vakakuvesera imoto uyu muri kuvaziva. Munetsi namembere kungoti hamusi munhu wedrama. Nesuwo tiri kuvaziva and totovaudza zvigarireko. Vazoramba zvavo pavanhu tataura. You did right. As much as we love Nyati family, apa manga marasika zvenyu. Like now hamuna kana kumbouya muchitenda life nevanhu vakauya kumuchato, which is number 1 wrong. Handichataura zvakawanda because I'm the Nyati top fan. To cut the long story short, yes, you are doing great for these kids and we are so very much proud of you, of what you have done so far. But as for my streets, anoda someone ajaira. That's why paya vanhu they suggested you pick one from the Facebook gurus, ana Thomas Chizhanje, vana King Solomon, to help you manage vanava pa social media because vati garei pa media and vanoziva zvinodiwa nevanhu uye how to handle people. But imi mukati munozvigona, yes muri kugona basa renyu rekuvasimudzira, but this side Facebook muri kuti regerera yellow guys management. Aiwa batai zvinosimba munobhaiza yenyu hamaifanira kuonesa
kuoneswa nevanhu, asi kuti mega kungoona kuti basa rabatwa moita extra mile. Nawo makunyara tewaita basa ramaifanira kungoita mega, makuda kunyepera kunge munoteerera. Isu vamwe tinobva tatoona kuti pane kamwe kaukonye kari apa. Isai kumapeji makuru please. Rana Nyati kwete pano apa hamutozombonzwe noise zvachose. So ndo zviri kubva muvanhu izvi vari kuti aiwa seNyati family makakanganisa. Isusu we expected to see kuti guys like short adverts, and these were going to be reels, and that's chato generator imwe traffic again. For example, after mchato vongoburitsa vanhu vekuonet vachipfekedza gown vachisunga vobva vadini something like that, just a short video vobva vaisa paNyati page vobva vatoti thank you on it. Woenda pa next vematoilet woita ka small skit, munhu womanya mutoilet ondobuda otsvaga tissue odini kobva kwangonzi thank you vematoilet. Tobva taenda kuvenue yedu tondopuwa ka drone footage naikakurohwa kakadai nemaenguzi toona kuti iro garden racho ina ndombozi garden randongoona engu iyo iya yemacheya white, asi techida kuona kuti garden iri kana ndazowana ka chikomana changu ndoda kundochatira garden motiratidzawo engu yacho zvichiinda zvakaenda tichiona vehouse of flower vachipushawo nedress ravo ra4 o'clock vachiinda venzarawo vachiuya vachitaurawo vana Juma varipo vachipukuta kumeso. We wanted something like that, but the Nyatas maybe they do not have an idea of how to do this, or maybe they got the advice from management. Tichagozivei guys, yangova tinofungira kuti asi chatinotenda ndechekuti vabvuma kuonesewa uye vachaita maadvert sekukumbira kwavanhu. Tinobva tafunga mashoko emukomana weLeno Parish akati vedwe kupuwa chunhu nomunhu unogara uri muranda. Hezvo Nyati family mongonzi 2 minutes titendei, 2 minutes titendei. Ima hamuzivi here kuti kana mukapedza kudya sadza mukageza maoko munongotendawo 1. Zvinhu zvacho. Do leave your comments on what you think.